Ngoni dzaKristu muponesi, rudo rwaBaba wedu nokuwadzana kwomweya ngazvivepo kwatiri. Naizvozvo tinogara pamwe chete naIshe, mwoyo yedu ichifara nenguva dzose. Amen. Amen. Vazhinji vanayo nhaka yavanozvinzwa nayo, vazhinji vanayo pfuma vanozvifarisa nayo. Handizvidze zvipo zvenyu zvoupenyu huripo, asi imi Ishe Jesu muri nhaka yangu kwazvo. Kunyange ndanga ndisina zvinhu zvoruhu norugaro, ndinemi muridzi wazvo. Ndine zvinhu zvose nemi, kana mava wangu Jesu. Ndakwana nezvinhu zvose, nezvizviripo ndezvangu, nezvinouya ndezvangu, neino nyika ndeyangu, nairo denga nderangu, naho upenyu ndohwangu, nokunakirwa ndokwangu. Haupere upenyu, huri nhaka yangu nemi, kunakirwa hakuperi, kwandakawana kunemi. Amen. Vamunoziva imi kuti mushure mamavhiki mashoma Paseka inenge ichisvika, zuva rokurangarira kufa kwaIshe wedu Jesu Kristu. Nairo zuva ratinorangarira kumuka kwake rinenge richitevera. Naizvozvo ngative nekurangarira Ishe wedu Jesu Kristu, tizive zvatiri vaKristu, kuti musenzekete wedu wakamira sei, zvatinofanirwa kuita zvii, uyezve tinoitira ani. Jesu Kristu akati, imi munondiidza Ishe wangu, Ishe wangu, asi musingaite zvandinokutaurirai. Amen. Chiverengwa chedu chanhasi tinochiwana pana Ruka wama22 22 kubva pavhesi ya31 31 kusvikira pavhesi ya39 38. Simon, Simon, Satani akumbira kuti akuzunguze segorosi, asi ndakunyengeterera Simoni kuti kutenda kwako kurege kupera, uye paunenge watendeuka usimbise hama dzako. Asi iye akapindura akati, Ishe, ndakagadzirira kuenda nemi mutorongo uye kufa nemi. Jesu akapindura akati, Petro, ndinoti kwauri jongwe risati rarira nhasi, ucharamba iwe katatu kuti unondiziva. Ipapo Jesu akabvunza akati, pandakakutumai musina chikwama, hombodo kana shangu pane chinhu chamakashayiwa here? Ivo vakati, hapana. Akati kwavari, asi iye zvino, kana une chikwama chitore, uyewo nehombodo, uye kana usina munondo, tengesa nguo yako ugoutenga. Kwakanyorwa kuchinzi, akaverengwa pamwe chete navadariki. Uye ndinoti kwamuri, izvi zvinofanira kuzadziswa mandiri. Hongu, zvakanyorwa pamusoro pangu zvava kusvika pakuzadziswa. Vadzidzi vakati, tarirai Ishe, hei minondo miviri. Akapindura akati, zvaringana. Amen. Takaenda kune mamwe mabhuku akaita saMateo naRuka. Tinonzwa kunzi vazhinji
kana kuti vadzidzi vose vakanga varipo vakadairira mhinduro yaPetro. Mhinduro yaPetro yokuti, Ishe, ndakagadzirira kuenda nemi mutorongo uye kufa nemi. Saka munoona kuti patinozosvika Paseka, kana zuva rekuroverwa pamuchinjikwa raIshe wedu Jesu Kristu, haazi iye oga Judhasi Iskarioti wakanga atengesa Jesu. Petro ari kutaura nemuromo wake, zvokwadi tikaramba tichinzwa nyaya iyi, tinonzwa kupandukira kwaakaita Ishe wedu Jesu Kristu. Navadzidzi vose vakati tinoda kufa nemi, tichapinda nemi mutorongo pamwe chete, vakanga vasipo. Saka rudendo rwese urwu rwakatiza Ishe wedu Jesu Kristu, rwakapandukira Ishe wedu Jesu Kristu. Kuti zvigonzi namuprofita Isaya, ndicharova mufudzi, boka rigopararira. Amen. Hymn 181. Oyo mushandiri washe, ndoda kurayirwa nemi, kuchengeta shoko renyu, nokuyedza kuda kwenyu. Ndisaite kuda kwangu, ndizadzise kururama. Kana mandinzwira ngoni, kuti ndiitiswe basa. Sarudzai zvamunoda, asi garai mandiri. Zvitonga zvive zvenyu, zvakanaka zvakakwana. Pfungwa dzangu dzose Ishe, ngadzitungamirwe nemi. Basa rangu rive renyu, ndiro rakakwana chose. Ndiro rinofadza Baba, renyu roga rakanaka. Ndinozviisa kwamuri, ndiri ivhu mundiumbe. Mundiite hari yenyu, ndikuteererei chose. Ndive mushandiri wenyu, paupenyu napakufa. Tenzi ngandifambe nemi munzira dzokushandira, ndikurudzirei ini ndisatye kudikitira. Ndimutse vane chinefu, zvimwe neshoko rorudo, ndidzore vari tairi kuti vanange kumusha. Ndidzidzise kuva nemi, ndirambe ndakakwamira mumabasa orutendo noruvimbo runokunda. Kwamuri ndine tariro inovhenekera mberi, murugare rwamunopa ngandigare nemi tenzi. Urwo rutendo rukuru, rwokutenda somucheche, norudo rwebasa renyu, ngandipiwe Mwari iro. Ngarukunde mwoyo wangu, ndiparidze dama renyu. Ndipe rudo neshungu, ndicheme
revanotadza. Ngaruvepo rundipise, ndivadzore pane ngozi, ndivadzorere panzira yamunoponisa nayo. Ngandibvume nazvinoka, ndizvipire vakatadza, vasingazive muponesi, ndivavarire ndiwane. Vose navari murima, vasafe vasamuziva. Matare ndane zvipiwo zvose Baba zvandinazvo, zvishandiswe basa nemi, ndifambise dama renyu, ndiudze vatadzi vose kuti Jesu hama yavo. Ngaupeswe moyo wangu, usadziswe rudo rwenyu, ndiedze nesimba rose, ndivade kufana nemi, ndiuye navo kwamuri, mufudzi wakavafira. Amen. Timutsirei Ishe, tikuteurei. Titsungisei Ishe, tivimbe kwamuri. Kukushandira Jesu ngakutifadzise. Murudo rwenyu Jesu rupise matiri. Ngatiregere kuneta pakukushandirai. Tisatonhore isu pano rudo rwenyu. Tibvumirei Ishe tikushandirei. Tisimbisei Ishe tikudisei. Musimba renyasha, mwoyo uchifara, ndozvitsaurira imi nguva dzangu dzose. Ndakadzikinurwa, ndozvipira imi kubvira zvino ndinoda kukushandirai. Jesu anoti tivhenekere, sekanjera nduku muri maguru, nyika ine rima ngativheneke. Ewe pako neni pandigere, takabatidza mwenje kwari, anogozviziva kana todzima, anotipa simba rokuvhenekera. Ewe pako neni pandigere, anoda kuti tivhenekere. Vose vakarasikira murima, rima rokusanzwa kana kutadza, saka ngatibvire patigere. Amen. Muzita raShe ndoenda kunoita basa rangu, ndichida kuziva imi pazvose zvandinoita. Mubato wamunondipa ngandiite norufaro. Muvepo neni pabasa ndigoita kuda kwenyu. Ndinokugadzai mberi, mundiongorore mwoyo. Ndoshanda ndichiteerera ndiise zvose kwamuri. Nditakudzei joko renyu, ndigare ndakarindira.
nditarire zvinouya ndichimbidzike kusvika. Ndichafara kushandisa zvamakandipa nenyasha, ndimhanye murwendo rwangu ndichiperekedzwa nemi. Amen. Aiwa nhungamiri yaIsraeri, yavo vanotsvaka denga, tinodavirirwa negore, gore rorudo rwenyushe, simba redu nomurau zvinobva munyasha dzenyu. Mweya wenyu uri pamberi, hatirasike murenje, hatishaye gwara redu, hatitsauke munzira, hapana ngozi nokutya, pane rudo rwakakwana. Mwari muna masimba, ndibvisei Ijipita, noruoko rwesimba nditungamirwe Ishe. Munyika yezvitadzo ndiburitsei Ishe, pachimbo chakaipa Jehovha ndinunurei. Mugungwa iri dzvuku ndione ruponeso, ndifukidzwe neshongwe yegore neyomoto. Muurefu hwerenje ngandione kubwinya, kunyange ndine nzara ndidyiseiwo mana. Kana nyoka dzoruma nganditarire imi, ndinozovimba nemi pane zviedzo zvose. Kana ndosvika Jordani, munozondiyambutsa kumhiri kuKanana, kudenga musha wangu wakanaka. Amen. Muna vanhu venyu Mwari, kodzo dzose nguva munovachengeta imi, pane nzvimbo dzose kana voyambuka nzizi, munova navoshe kana vopiswa nomoto, vanochengwa nemi pavanokutambudzika, vanosimba nemi napane zvinovaruma, munovachengeta, vanotarira kwamuri, ivo vanhu venyu vanotenda, vanofunga, ivo vanhu venyu. Amen. Mwanakomana waMwari, Jesu tokuvongai, matifira muponesi. Kutadza kwedu kwaregererwa muponesi. Shambidzai mwoyo yedu yose, tizadzisei norufaro rwenyu. Jesu makunda muvengi wedu mununuri, tasunungurwa pazvakaipa mununuri. Kana tosangana nemuedzi ngatiwane ruyamuro rwenyu. Jesu tidzidzisei kuda kwenyu mudzidzisi, kufunga kwedu kuri murima mudzidzisi, tivhenekerei nedama renyu, kuda kwenyu kuve murau wedu. Jesu chengetai tsoka dzedu, muchengeti, kuti tisagumburwe panzira, muchengeti. Tidzivirirei pane ngozi, titungamirirei kumusha. Hoyu Mwari changamire, hama isingapinduke, rudo namasimba ake hazviyerwe, hazviperi. Jesu muvambi mugumo achatiisa kumusha. Tinomutenda pazvose zvitsaru pamwe nezvitsva. Imi Mwari weBheteri, mupi wezvokudya, nhungamiri yavababa murwendo rurefu. Ei mitauro yedu mberi pamugere,
Mwari wavababa vedu, muve Mwari wedu patenge todzingaira. Mutitungamirire, tipei chingwa chemisi pamwe nezvifugo. Bvumbamirai seuku tisaritaire, kudzamarire tisvike muimba yaBaba. Munopa makomborero atinokumbira, imi munozova Mwari watakasarudza. Amen. Kwasara makore nenguva shomana kuti tinoenda kuva navo vari kuzorora. Mweya wangu Ishe ngaururamiswe, ndigoshambidzwa muropa, ndibviswe kuipa. Kwasara mazuva atinawo isu, shure kwezvo tichaenda kuno mutongesi. Mweya wangu Ishe ngaururamiswe, ndigoshambidzwa muropa, ndibviswe kuipa. Kwasara nenhamo dzatinogoona, tinoenda pasina nhamo, nyika yakanaka. Mweya wangu Ishe ngaururamiswe, ndigoshambidzwa muropa, ndibviswe kuipa. Kwasara misodzi nezvo zvinorema, tichaonana naBaba pasina kuchema. Mweya wangu Ishe ngaururamiswe, ndigoshambidzwa muropa, ndibviswe kuipa. Kwasara masvondo, mazuva matsvene, tichamunamata Mwari kune denga rake. Mweya wangu Ishe ngaururamiswe, ndigoshambidzwa muropa, ndibviswe kuipa. Kwasara chinguva, achauya Jesu, wakambotifira kuti tive noumambo. Mweya wangu Ishe ngaururamiswe, ndigoshambidzwa muropa, ndibviswe kuipa. Amen. Tipinde parumbo rwokupedzisira, tichivhara svondo yedu yanhasi. Rumbo tinorwana runonzi nzvimbo yakanaka, musha waJehovha. Ruri paHymn 203. Nzvimbo yakanaka, musha waJehovha, denga ramatenga, denga routsvene, iyo nzvimbo yakanaka, ndoenda rini kwairi. Somufambi panyika, anopanga musha, neniwo ndinoda zororo kudenga, iyo nzvimbo yakanaka, ndoenda rini kwairi. Pano patigere, matumba enyika, musha wechokwadi, tinawo kudenga, iyo nzvimbo yakanaka, ndoenda rini kwairi. Hakuna misodzi kumusoro kudenga, kuchema nokufa nokutambudzika, iyo nzvimbo yakanaka, ndoenda rini kwairi. Zviedzo zvitadzo zvichange zvapera, ndichazororako nasawira Jesu, iyo nzvimbo yakanaka, ndoenda rini kwairi. Amen. Mwari ngaakuropafadzei, afambe nemi muchienda kudzimba.
akutungamirire vhiki rose. Murarame nokurangarira Ishe wedu. Nguva yoke yokutambudzika zvosvika. Tisave savamwe vavadzidzi vakamuramba nokumunyengera kuti vachave naye panguva dzose, asi nenguva dzokuidzwa vakatsakatika. Mwari ngaave nemi, akupei simba, mufambe naJesu nguva dzose, kubva zvino kudzamara kwokusingapere. Amen. Amen.